Luke chapter 24, verse number 1 and 2. Now upon the first day of the week, very early in the morning, they came unto the sepulchre, bringing the spices which they had prepared, and certain others with them, and they found the stone rolled away from the sepulchre. Vadzidza, vanga vatomboenda kunotenga zvinonwira, vatadza kumuzodza nemuswe fried Jesu afa. But pavakazoda kunonwira nomuzodza, vakamusvikira amuka. Mary pa chapter 26 ya Matthew, anotombonza akamiswa achida kuzodza mafuta. Sokanzi regedzai mukadzi handizore. Sokanzi mari yatambiswa dai mazva aibvira matotora mari yacho. Maita kuti tigowanise kuvarombo. Jesu akati muregei unoitira upenyu hwangu. Patinzwa anoitira rufu rwangu. Inzwai vanhu vamwari. Kana paine zvamunofunga kuitira vanhu, usavaitira vafa. Vaitiri vapenyu vachaona, vari vapenyu pavachaona. Because pamuchada kuzovaitira, muchavasvikira vafa. Sezvakaita vadzidzi, pavakada kuti tucha nezvinonhuhwira. Vakamusvikira amuka. Ndozvazviri nhasi. Vanoda kutenga magumbezi, vanoda kutengera hama dzavo. Chero chaungafunga kuita, ita nhasi ari mupenyu. Pauchada kuzozviita, it will be too late. God bless you.